nekubvisa chibereko kwakaita mwana wedu nekubvisa pamuviri kwakaita. Panyaya iripo chibereko handikwanisi kuti hongu, asi panyaya pamuviri hongu takaita zvokuwirirana. Ivo handina kumanikidza, takaita zvokuwirirana. Pamberi pevanhu vanondikisa, but nhasi handizivi kuti tiri pamberi pevanhu wai vari kuramba, nekuti vanogara vachitaura kuti pangava pai ndinotofanira kutokukisa. Baba mukuru Pari zvino pamusoro emambo, inini baba vanogara vanotondimanikidza kuti handidi kisi yekukiswa padama, ndinoda undikise mukanwa, ndinoramba. Mubvunzei baba vari apa. Aindimanikidza kuti unofanirwa kubvisa pamuviri ipapo, nekuti ndakange ndokontinya kubreathe, and then ndobva ndaenda kuclinic. After andiudza kuti usaende kuclinic nekuti uchanovhunzwa obva wataura zvaitika, saka usaende kuclinic. Ndinoda pfuma yangu, point number 1. Point number 2, ndinoda kuti mubhadhare kubvisa kwamakaita mwana wangu pamuviri pamwe chete nechibereko. Ndoda pfuma yangu. arikuda pfuma claim taura. Claim ndoda pfuma yangu. Ndinoda kuti mubhadhare mwana wangu wamakabvisa pamuviri pamwe chete nechibereko. Kana mukuru munyora ataura munonyera ndiwana nguva yekutonga. Taura munhu waMwari. Pamusoro wechipesangano ndauya ndichimirira baba vangu chikunde chokugaidzana ndiri mwana wavo. Ndiri kukumbira pfuma yokumukwasha uyarara nekubvisa chibereko kwakaita mwana wedu nekubvisa pamuviri kwakaita. Ndinoda kuziva kuti mwana anonzi Tinashe mwana wake here. Mwana wakabvisa pamiraru yevhesiti waibva. Murume wako ndoupi? Okay. Kwava ndanani vaviri? Okay. Anzi wakabvisa nechibereko. Pamusoro edare. Panyaya iripo chibereko handikwanisi kuti hongu, asi panyaya pamuviri hongu takaita zvokuwirirana. Ivo handina kumanikidza, takaita zvokuwirirana. Mukadzi wako? Panguva iyo taigara semukadzi nemurume. Ukamumitisa. Mwaurati anga ari mukadzi wako. Ndobva wamuti aita pamiri ukati ngatibvisei pamiri. Makawirirana. Okay. Mama? Hanzi Nadheti takawirirana kuti pamiri pataita tamboita kedebu but ngatipabvisei. Hatina kuwirirana, aindimanikidza kuti unofanirwa kubvisa pamuviri ipapo, nekuti ndakange ndokontinya kubreathe, and then ndobva ndaenda kuclinic. After andiudza kuti usaende kuclinic nekuti uchanovhunzwa obva wataura zvaitika, saka usaende kuclinic. Chii changa chaitika? Ndandabvisiswa pamuviri naye, and then ndobva ndazoenda clinic after 15 to 20 days ndichiri kubuda ropa. Ndobva vandiudza kuti nhumbu ichipo. Ndakadzoka kumba ndikavaudza kuti kwanzi nadhokta nhumbu ichipo, asi chii changa chaitika kuti ugosvika pakubreatha like zvauri kuita now. And then akanditi unofanirwa kudzokera kundobviswa nhumbu iyoyo. Zvadaro ndakamuka mangwana achona ndikabuda pamba ndikanogara kumwe kubasa, nekuti ndaizama kuda kuprotecta nhumbu yangu neni wachona kuti ndisafa. Ndakatonogara kubasa zvaanonyatsoziva kwenguva yakareba ndikazodzoka. Ndobva wazita sei? Pandakadzoka nhumbu iya yanga yatobva zveshuwa, and then handina kuzodzokera futi kuclinic, but kuclinic wakanga watonyora kuti nhumbu iripo. Tagara akapedzisira atiza mumba. Atiza akanogara kwaakanogara akanotora mumwe mudzimai. Pamusoro pekundibvisisa nhumbu ndichiri mumba ndisati ndabuda, akandiudza kuti waita pamuviri unoda kuti ndigobvisa mari kumba kwenyu yekuroora iwewe, handibvisi kumari kuna baba wako. Rwepiri unoda kundiberekera mwana musikana akareba, handidi. Rwetatu ndinoda kuti mwana wako wawakabereka neni agoshainirwa nevana vangu vandiinavo. Anova mashoko ababa. Murume biyangu mashoko. Pamusoro edare. Ini ndinopokana nezvavari kunditaurira, nekuti pamuviri pakabviswa zvikakonfirmwa kuti hongu pamiri pabva. Right. Nyaya yechibereko yakazouya papera gore tisisiri tese. Papera gore nemwedzi inoraudzira tisisiri tose. Akanditi ndisaine mapepa, ndikati handikwanisi kusaina bepa nekuti papera gore nemwedzi inoraudzira. Nekuti yainzi yanga ichiripo gore nemwedzi inoraudzira. Alright. Hanzi chibereko ndiwe wakaronga wega. Chii chakaitika?
chibereko mushure ndaenda kuchipatara nhumbu yabva. Pekutanga ndati ndakaenda kuchipatara dokta vakati nhumbu iripo, ndikadzoka ndikataura kumba kuti kwanzi nhumbu iripo, akanditi unofanira kutodzokera kuchipatara kunobviswa nhumbu iyoyo. Handisi kuida nekuti nhumbu iyoyo ichaita kuti ndibvise mari kumba kwenyu, handisi kuda kupa baba wako mari. Rwepiri, unoda kundiberekera mwana musikana akareba, handimude. Rwetatu, ndinoda mwana wandakabereka newe ashainirwe nevana vangu. Saka takagara ndichibhridha kudaro, asi ramangwana rachona tapedza izvozvo. Ndakasimuka ndikaenda kwandandambowana basa ambonditi ndisaende pekutanga ndisati ndabudisiswa pamuviri naye. Saka ndakazongoita nharo dzekuti inini hangu zviri nani ndiende ndonofira kure paari paange ari kutaura. Ndoda kubvunza kuti chibereko wakabviswa here? Chibereko ndakabviswa nekuti ndakaramba ndobhridha, and then iye akabva atobuda mumba. Abuda mumba ndakaramba ndichibhridha kusvika ndaita growth panapo yaita kunge une mwana mukati. Saka ndakaenda kumadoctors vakandiudza kuti waita growth mudumbu after ropa rakaungana, handina kugeswa chibereko kubva pakabva nhumbu iyi. Kusvika ndazodzokera kuchipatara ndikatora time nekuda kwekuti yange iri government hospital yandaienda each and every time wachimbondipa mishonga ndichitreatwa kusvika zvakazongosvika pekuti ndichinobviswa chibereko chiya. Ika kuti chikata chibereko chibve chii, inyaya yekuti pandakabviswa pamuviri chibereko hachina kuzobvira chakazogezwa, Hachina kubvira ndopakudana chakamira ipapo. hachina kubvira chagezwa. Okay. Hello? Pamuri kupikisana muri tunde papi? Chekutanga ndinoti pandikutanga kupokana navo shoko rekuti ndakavamanikidza. Ndasvika panzvimbo yavanga vari ndandabva kuno ndine mumwe munhu ndakapambidzana naye. Musi wandakasvika No, ndaifungidza kuti wapindura kudhara. Teera unzi pano nyaya yangu. Teerera ndipe nguva. Pano zvana achitaura panguva achitaura pesa. Ndakubvunza mubvunzo wokuti pamiri pakabva sei? Ukati takawirirana. Ndiwo adaro? Ndakumanikidza kutaura. Pamiri makawirirana kuti mubvise shuwa makawirirana. Zvichireva kuti pamiri kana makawirirana kuti pabve ndopakakonzeresa futi kuti chibereko chitese chibve. That's all. Hapana kwatichamboenda. Wazvinzwa? Wanzwa here pano nyaya yako? Nyaya yako iri pakuti chakonzeresa kuti growth yemudumbu inyaya yekuti munhu akaramba achibleedha. Mawirirana futi kuti tibvise chi pamiri. Right, pamiri zvakonzeresa bva mabvisa pamiri. Right. Chibereko changa chatoshata. Right. Tomboenda panyaya yechibereko. Tezvara paataura nyaya yechibereko it is 100%. Right. Ndichataura zvakati dzikei. Kana kuti kanzore ichi chinogara mvura yangu ichi. Time yatinoda kusika mwana. Takuda kusika mwana. Tikavata nevakadzi. Tinonguva yatinobatwa kudai. Tinowirirana. Chireva kuti chinobva chatambira zai chibereko. Mwana akugadzirika. Kana kutambira kunzwa test yemurume. Saka the moment inobva chibereko, test yemurume hapasina. Tinowirirana. Zvichireva kuti uyu paari nyama dzake hadzisina kukwanira. Zvichireva kuti paari ndichada kutaura ane nguva yekuti paari papa kana kungoenda kungoita mweya pese pese zvaane kodzero bhozi hapasina chinosunga. Are we together? Mboenda kuita discussion mudzoke ndikuchaje. Ndasvika pakadzika. Kubvisa chibereko munhu musina kuwirirana, kubvisa munhu pamiri, nyange makawirirana, kumanikidza munhu kusvika parufu. Pamusoro imamo ndichizadzisa pamusoro peizvozvo, anoramba achidzoka kubva gore rakapera aiuya kumba kwangu ndandakambloka for some years akanditi ndi-unblock. Ndamu-unblocka akatanga kuti ndiri kukumbira ruregero pane zvese zvakaitika. Ndinovimba gore rakapera takuva kunana November. Ndaiva ndiri mumota akauya achindipika kubasa. Ndobva tamira parodhi panzvimbo yandinogara. Saka mwana wake anova mwana wangu akafona akabvuta fona akadaira ndiye.
apedza ndobva handiti saka iwe uri kundirekodha kaiwewe panyaya dzese dzataitaura uye taidhiskasa nyaya iyi yezvese zvakaitika. Ndakati nhasi unowa uri kudzoka uchiti uri kundida, wakambondisiya ukanotora mumwe mukadzi, ndange ndisiri mukadzi here. Point number 1, wakandisiya ukandobereka mumwe mwana kwawakandobereka, uye wangu wakauraya anga asiri mwana here. Saka nguva zhinji tinogara tichiita mafights. Saka this year muna June ndobva anditi unofanirwa kundishedza kuti murume wako. Ndikati ndinokutora seshamwari yangu. Akati ndikutodhirita contact yako mufoni mangu nekuti haungandudze kuti unoda kuti ndiite shamwari yako uchindipa position yako yaunoda. SMS iyo iri mufoni mangu yaakapedzisira achitumira. Chimuudza kuti murume wangu date dairai handichakwanisi kudaira nekuti chinoitika ndechekuti tikaita nguva yakareba tisina kutaudzana, pamunomhoresana anotanga kukwezva mumwe ndivo vanotanga kusenda. Nongwamhoresa munhu makadini anobva atenga kuti love you makisi pafoni. Saka zvino zvati kwandiri anenge ari munhu zvinezvi zvemusikanzwa, nekuti kana munhu muzai makapesana mukamhoresana mufanira kuenderera mberi nenyaya dzacho, pane kuti unotanga ndiwe murume kukwezva kwaanenge achindiita. Asi iwo ukati mwa sezvinhu zvawakambodya unofungei? Kutaurawo chokwadi hongu zvinodenhura. Pamusoroi baba aiwa iwe nyarara iwe. Zvese zvatakutaura izvi tumamaina hapana nyaya tapedza kudhara. Mazvinzwa mauya kujudgment chete. Iwe mwana wako akabviswa pachibereko but vaiwirira. Mwana wako akamitiswa, wazvinzwa. Saka taakukutaura zvaunofanira kupiwa. Ende zvaunofanira kupiwa unopiwa netime. Mwanzaka mudare mambo notendera kupa grace period yokubhadhara. Munomati tumire zvikonzi vanhu vakaita zvakanaka. Asi ukaita sizvo tutumira zvikonzi. Baba mukuru wainzwa nyaya. Titaure katese hai mukurubi yangu wainzwa ose. Nyaya yacho yakaipira kuti vanhu vachiri kungofambidza. Ndati wainzwa ose chete. Tauna comment pairi boss haisi yako. Watatisa baba mukuru moyo mukapfeka bhachi. Wabvisawo wainzwa nyaya. Ndainzwa. Nekuti munoitonga sei? Ndosaka takupa judgment. Mwana 1 neage yavakarona ndifunga kuti vakamakadana namusiri vasikana kai. Ungamboroorwa kai? hongu. Okay. Unobhadharwa mombe 2 dzinopiwa tezvara. Wazvinzwa? Mombe 2 dzinoreva kuti 1 youmai, 1 yodanga bosi mwana 1 wamukapondera iyeyo. Ndataura zvakadzikana ndati kupondera. Mombe 1 youmai neyedanga 1. Wazvinzwa? Unomwe mwana here? Aiwa zvinakana basi ngatitenda izvo, sorry. Saka pane mombe 2 dzevana ne1 youmai 3. That's all. Tobva tachienda nyaya yokutezvara. Ndokwandakaenda. Handinoziva kuti rusambo rwakadai rwakasiyana norusambo rwomutemo. Rusambo rwakadai unopiwa $800. Wazvinzwa? But aupiwe yese kamwe chete mari iri kunetsa unopiwa mchana svika zvaita. Mombe for the meantime ndichati kana ndida kuona kuti anoteerera anombotanga abhadhara mombe 2 ndozomupa nguva yekuita yokubhadhara. Mombe 2 mudare munomu, mombe imwe achita 350. Wazvinzwa? Pano unochokupindura. Right. Ndoda kungoti zvavakaita vaita vachidanana asi akazokanganiswa mabi yake kuti chibereko chakazobva nekuda kwezvakaitika. Unofanira kukompenseta mabi yako iwewe. Zvatezvara ndapedza. Utarisa kuti ndoda kumukompenseta nei uyu. Ndowakamubvisa chibereko. Zvinoita kuti iye wacho vari kutarisirwawo zvakadini. Taura iwewe, uri kutaura neni ka iwewe. Hauya hatichabvunza isu. Takufainawo judgment. Zvinhu zvandataura ndikutaura zvinhu zviri clear. Zvisina kudzvinyirira. Utaura kuti toti kudi. Ndokuba ndingavavarira kumupa kana iri mari. Taura. Kana $30,000. Thank you. Handikomente kana kuwedzera.
wataura zviri clear. Chandokukumbira ndechekuti ita zvinhu zvako nenguva. Handimbotumira zvikonzi ukaita zvakanaka. Bhozi maita muchidana zvinowanika. Right, but mari yawataura 1000 ini unobhadhara 900. Wazvinzwa? Thank you, ndonosaina. Pasori asi ndinotenderwa kuti ndinomupa muzvidimbu zvidimbu. Unomupa zvidimbu dare richiziva. Kana kuri patinouya kunozana kuti Munotsvaga kuti munotibata sei? Dare rangu munobata vanokuudzai zvokuita. Haurambidzwe kuti ukienda uchipota uchimuona samama. Kana akada kuti zvangu uchazve kuti akakuti kisi yokuti kudi. Iwe kana uchimuri akakupedza kudhara akakusakadza kudhara mukise. Pari zvino pamusoro mambo inini baba vanogara vanotondimanikidza kuti handidi kisi yekukiswa padama, ndinoda undikise mukanwa, ndinoramba. Mubvunzei baba vari apa. Chimukisa kapadama pacho. Kana uchikisa padama mukise. Mukise kauyu. Raichende unosaina. Aiwa vanhu havanyadzise. Zvaunoona kudai kana masikati kana usiku vanhu vanoita mabasa. Havaregera hazvinyadzise zvorudo. Ivo pachavo vanotaura kuti pamberi pevanhu vanondikisa, but nhasi handizivi kuti tiri pamberi pevanhu wai vari kuramba. Nekuti vanogara vachitaura kuti pangava pai ndinotofanira kutokukisa. Baba mukuru. Usatarise pasi kana baba mukuru. Baba mukuru. Wazvinzwa? Handazvinzwa izvo. Kuti mufana wako ndimambara. Anozvinona. pane zvikari pabepa ratakapiwa rakunzi nyaya yemwana. Uyo aripo mukomana. Kunzi mwana ndewani. Rega ndimbokutaurira. Handifunga kuti panokwiri bhosi tasvika patapedza. Tapa judgment kudhara tapedza. Mwana ndo wako. Pane zvimwe zvokuti ukatarisa mwana kana ukaenda ari kupi mwana wacho? Tikangu sambo. Unoziva kuti munhu anoziva kuti mwana ndowani ndiani. Saka usapikise kana mukadzi achiziva. Pano zvaataura apa zvandatonzwa kuti mwana ndewako. Ende mataura atikita ndekuti tezvava chete ndiye ari kumashure asi munopota muchibanana muchidanana. Yemi. Ndaunosaina hako ndoti ndakutaura kwatonga. Next. Imi musazorekodhazvo.